Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapo, chitubu chidonwani munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Mozambique yese yainge yakatarisira kuti aiwaka tichanzwa kuti zvichabuda musarudzo muemergency meeting yeSADC yaiitwa muZimbabwe zvakamira sei, but vakadisappointika the same way yatakangoitwawo isusu maZimbabweans. Chakabuda hapana. Sezvamunoziva pana panofamba nedingindira rekuti umbowo. Ndoda kuti ndikuratidzei video raSADC Troika chairperson achitaura iye kuti makorokoto kunyika kune noise akutokorokotedza kuti makorokoto vemunyika imomo bazi rinoona nezvemaresults risati rakonfema kuti aiwaka ndiye uye ahwina, ivo vakutoti makorokoto. Same skill yakaitwa nani napresident Mnangagwa ndo yaaita sei yaaita futi. Ndo paunomboona kuti hapana chinobuda, hapana chiripo, kunze kwekuti vanhu vemuMozambique, vanhu vemuZimbabwe vakasazvimiririra vega, chinobuda chaicho kubva kuSADC hapana. Saka zvamanje ngatigare takarejesa mupfungwa dzedu, mumisoro yedu kuti SADC aiwa kamadzisawira anenge achitandara zvavo vachidya mari, kuti vaya nechido nevanhu aiwa hapana. Ndisingatambise nguva, ndoda kuti ndipinde mupost yaiswa naadvocates Mahere, Fadzai Mahere, and then tatanoona video, it was a retweet revideo yanga yaiswa naSophia nditika, then tatambopinda mumacomments toona kuti zviri kunzi chii mumacomments, but shoko ranhasi, shoko riri kubuda aiwaka chabuda hapana kubva kuSADC panyaya yeMozambique, vatokanganwa nezvazvo. Even panonzi paofficial website yavo yeSADC, they are now focusing on DRC. Mozambique is not on their agenda. Vakaoma madhara aya. Ndisandapinda munyaya yangu, ndiri kuti company registration in South Africa ombo wavhurirwa FNB account. Bata Owen panamba dziri pascreen izo ndo flyer riri paside pangu iro. Poza zvako video wotora namba woita sei wobata mukomana okuitira mudhiginyira wacho zvinhu zvako zvoita sei zvoendeka. Handitika usasare batikira pazvinhu, ufambirane nenguva, uenderanewo nevamwe. Handitika right. Reka tipinde mupost yaadvocate tinzoti advocate vari kuti chii pamusoro pemadhara aya eSADC. Handitika zvamanje advocate vari kuvatemesa musoro each and every day. Fadzai Mahere anoposta something ende madhara eZANU-PF ari pama1 ende vari kutoziva kutoti musikana haasi kunyarara ende ari kuzvitaura zvese. Handitika zvikanzi what hope is there for the region if the SADC Troika chair does not even know the name of the president of Botswana, or that he has already been inaugurated? Hanzi pane tarisiro ipi iripo zvayo kuregion yedu yeSADC kunoku, kana ivo vacho vari kuzviti machairperson, vabati vezvigaro vatinotarisira kuti vamhanye chinhu, havatozive kuti ko president wekuBotswana anombonzani, akagadzwa rini, ndiani akahwina. Pakashata. Zvikanzi how can the Troika congratulate someone whose election has not been confirmed? Ndo yanga ndichikutaurirai iyoyo kani. Vakutokorokotedzana bhora risati ragohwa, vakutocelebrate, vakutotenga hwahwa nekutotenga nyama, vakutorova brai sadaka, vachida kuita sei vasina kuhwina.
hazvisati zvakonfemwa but vakutomhanyira kuti makorokoto handisi vangu kuti vari kutraya kuprova kuti chii. Saka ndozvekutaurwa naadvocate Mayera apo kuti how can the troika congratulate someone whose election has not been confirmed and remains disputed. Mawan, Mozambique Mawan. All the while getting the country wrong. Apa ari kutodhomoka zvakameno zvaitotaurawo mudara ndisikatambise nguva mene ndikupinzai muvhidhaji muzvinzwire mega muzvionere mega, then after the video tatajambira mumacomments. Comment section ndo inopedza. I'm just gonna read one or two macomments and rega tinzwe kuti zviri kunzi chii panapa. While the electoral processes were concluded in some member states, I understand that they are inconclusive in others. In that regard, I wish to appeal to all political stakeholders to remain calm and exercise restraint as the electoral management bodies and other relevant bodies finalize the electoral process. On a similar note, allow me also to congratulate His Excellency Daniel Chapo, President-elect of the Republic of Botswana, and His Excellency Navin Ramgoolam, Prime Minister of the Republic of Mauritius, for their electoral victories in the recently held elections. Let me also take this opportunity to wish the Republic of Namibia our very best in the forthcoming general elections scheduled 27th November. I take this opportunity also to congratulate Excellency Daniel Chapo, President of the Republic of Mozambique, and Duma Boko, President of the Republic of Botswana. Right, mazonera omega vakutopanana sando, vakutopanana makorokoto, vakutopanana chimuti kudhara. Zvato official ukaona vakutongosimbisana kudai so madhara acho iyaya woziva kuti zvinhu zvacho zvatochi zvatopa official. Ndo vanhu vacho vari kutitungamirira, ndo vanhu vacho vatiri kuita sei vatiri kumhanya navo. Rega ndingojambira muma 1 or 2 macomments ndo handaita sei ndo handabvisika panapa. Tingonzwa kuti comment section how far is too far pa vari kuzvionawo sei chii chiri kumbonyatsoitika mucomment section umu handitika zvikanzi what he said, who is the president of the Republic of Botswana. Akadhomoka mukuru baba. Zvikanzi nemumwe, Africa is a mess. Chapo is a thief of elections in Mozambique, not president of Botswana. Vachanenge vachitoda comment section inopedza zvayo zvamanje ichi ndo changa chakanyanya ichi. Zvikanzi chipara zvikanzi even the speeches or press conference are rigged. Mina ndizvibvisa apo munyatsoona picture yacho kuti iri kufamba sei. Hama one iyo hanzi nemapress conference nechii zvese zvinongobirirwa madhara acho ari kutongozikanwa nenyaya yekubirira. Zvakaoma zvamanje pari kupisa handitika. Ndonyaya yanga ndichifamba nayo zvamanje kuti muone hanzi nemusadhiki inofanira kuparadzwa yoparara bhodhi rese zvomba zvaita sei zvomba zvangodhakwa nekuti chavari kuita chaicho chine musoro hapana. Ende chazviri kutibatsira isusu sevana vevhu, sevana vemuregion hatina kana chatikuita sei chatiri kumboona handitika. Ndo mawane aripo aya ameno kuti munotichione nyaya iyi. Isa comment yako mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti unozvionawo sei kuti hapana chabuda kubva kunyika yechi unozviona sei. Isa comment section, wotaura mafungiro ako, maonero ako kuti unozviona sei zviri kurongwa kana kuti zviri kuitwa nesadhiki izvi ezvinezvi nyika yeMozambique yanga yakatarisira but hapana chaita sei hapana kana chabuda mumusangano uyu. Ndonyaya yanga ndifamba nayo zvamanje. As for me DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.